itaidza mara waida kurarama, Morgan Tsvangirai waida kurarama, mukadzi waMorgan Tsvangirai waida kurarama, mukadzi murume waGrace okutanga Peter Pamire akaurawa neZANU-PF. Peter Pamire akaurawa yakanga iri Gadboyd yaMugabe. Right, the reason why ndati ngationesanei ndanga ndichiitira kuti tidzeye kuti zvichida pamwe pamastrategies atakaisa anogona kunga aine zvimwe zvinoda kuwedzerwa. Hapana chimwe chinhu chandichazotaura ndakaadresa for a long time ndikabudisa pachena kuti we are not in a position to fight using a war in Zimbabwe. Tine ma-avenues atinogona kushandisa are constitutional covered, and ma-avenues iwayo anoda kuti tive united as the people of Zimbabwe. Ndo saka ndakati ngatiise signal yekutanga kuti let us unite as the people of Zimbabwe. Kana ndichiti unity ndiri kutaura mabatanire atakaita sema-constituency coordinators and provincial coordinators, but now we need to expand in that unity until we have representatives throughout the constituencies, throughout the wards, throughout the province. Ma problems atinawo kuZimbabwe haasiri kuda ma-emotions, anoda vanhu vanofamba vari sober at the same time vachipusha progress. Progress ichauya through unity and unity of purpose, ichakonzera yatinoti recognition of grievance. Recognition of grievance now inenge yakufamba ne-threat because a united people can never be defeated by any security force. Murunda understand? In a clear flow of a signal yatinenge tichiziva kuti we will do things in uniformity. Saka mchiona ZANU isati yasvika palevel yekuvhunduka, inonyatsoziva kuti hakuna vati vavane a formidable formation inogona kuita pass through a message iine reception inogona kuteererwa yatinoti obedience to the instruction. Inouya chete kana vanhu vave united and vari coordinated. That is why makaona takatanga initiative ye-constituents, provincial and ward coordination. Takange tichitira zvinhu izvozvo. So a voice of a united people can be recognized. Andini Murunda understand? Ndo pandiri kutaura kuti what are we doing to expand? Because as of now, vatinavo vacho ma-constituencies atakakava izvezvi, tinozviziva kuti ma-constituencies iwayo anenge ari well represented. Kana uri mu-constituency mako kana turi mu-ward mako, you can easily talk to your people vanokuziva. Anditi matogadzira chigroup. Stage number 2 ndo iri kutaurwa na-comrade vari kutaura kuti we can still form ma-groups. Tine freedom of association in our constitution. It's not a crime. You know, we are covered to have a freedom of association, you understand, of which when we are associated now and when we are in a coordinated group, we can unlock the section 59 of the Zimbabwean constitution. Chirikudiwa pano ndekuva a formidable formation which can actually unlock an action which causes to be recognized. Then from there, we are going to negotiate the terms which are going to work for us as the people of Zimbabwe. Therefore, the pioneers are the organizers. Saka imimi sema coordinators muripo paku coordinator sezvatiri kutoita izvozvo ndimi muchasanganisa nyika. Kana muchinge masanganisa nyika, history is not going to forget you. Regedzai kufunga vese vari kuti hondo tinozodai, there is nothing. Hakuna zvakadaro. We can be crushed. I can tell you with the current formation iripo, even to the Zimbabwe Defense Forces, chereka muka yakafunga kuchinjira hurumende now. Vane ma-treaties avakasaina with the regional military formation inogona kudisciplina masoja emuZimbabwe. But we need to do this thing stage by stage, forming towards things. That is the strategy yakashandiswa chero naTsvangirai. Every time we come to a position of having the coordinated community,
and coordinated nation, we will go to a position of recognition, and once we do that, we are going to demand our terms. Ndo zvinhu zvakaita kuti nyika yedu imbotishanduke pana 2008 and hatina opposition yakadaro as of now. Vanofocasa chete mumatown. Saka zvatinoda kuita panapa tiri kuti let us touch the best from the grassroots to the towns. Ndosaka mtiona nchiti mimi sema-coordinators mune basa. Hakuna imwe signal yatichazounza inopfuura yatakakupai. Signal yekutanga, batanai imi sevana veZimbabwe. Number 2, zivai matambudziko atakatarisana nawo kuti tive ne-common purpose to save our lives. Then the third one is to protect the national resources, to protect the future. Ndo zvega zvatiri kutongorwira. Takatokwana ipapo. Hakuna umwe achazonga akutaura zvimwe zvezvinhu zvinopfuura zvatiri kutaura pano. Isusu we are going to be the pioneers who authors the well-being of the Zimbabweans simply because we have done our flow. Saka ndiri kutaura kuti it's not a matter yekuti hatina zvatiri kutaura. Ndinogona kupa signal kuti izvezvi ngatoendai muroad. Hakuna zvainoshanda because munongoenda vanhu vaviri kana vatatu. But tikange tiri well coordinated, takuziva anditi mashoko andiri kutaura pano, I'm giving you, I think ndine audio yakaitwa na comrade Nyoka Yemabhunu. I'm going to try and send it to another phone ndozoiunza kune because pandakabva nayo kucourt yakati unsupported file, something like that, iri kuramba. I don't know, it is because of my WhatsApp yandaka upgrade or something, but I still remember vanotara zvinhu zvimwe chete. Comrade Nyoka Yemabhunu vari locked up, we understand, but pavega pega pavanoenda court tinowana nguva yekutaura navo. Vane message vakanga vakandipa ndikutumirei, asi I think ichaita. Muri understand. So let us go forward. Chandaida kutonzwa ndechekutoti Comrade Stole mu constituency muno tawanawo ma-ward representatives akati uye takugadzira ka-group kedu mu province muno Comrade Stole tava representative kuma constituency akati ndo inonzi progress in growth. Iyoyo progress in growth iyoyo ndo yatinoshandisa kuita kuti kana Comrade Nyoka Yemabhunu vachibuda vanobuda zvinhu zvese zviri organized. Comrade Nyoka Yemabhunu is a soldier. Ndiye ega munhu akanga akabata signal yaiti akakutaurira kuti mangwana kunopukitika bomba pakati, mangwana paimuka kuchiputika bomba. Ndiye chete munhu aigona kuudza kuti kuchaitika zvakati muparliament mangwana zvichimuka zvakadaro. So let us respect his network. Kana achitaura kuti musapinza vana muroad because vana vanonofurwa hakuna zvinoitika, then tinototeerera izvozvo. Saka inini I want you guys to understand kuti we respect the legacy of Comrade Nyoka Yemabhunu. Is the only person akazodzwa nawo and muri understand ari recognized, anoziva. Muri kuona kuti vese vari kumuka vese kungopinda mese hakuna. That is why even until now no one has ever built a strategy yakaita kuti ave nechannel ino 300,000 zvakaita Comrade Nyoka Yemabhunu paya. Inyaya yekuti vaiziva kuti panobatwa ndepapa pasingabatwe ndepapa and vanga vachitumwa nevanhu chaivo. Saka let us go over the signal yavanotipa iyoyo. Ngatibatanei semhuri yeZimbabwe. Comrade Nyoka Yemabhunu vanotiwana tiri busy negotiating, tiri busy speaking about my problems enyika, tiri busy kubatanidza vanhu, tiri busy kugadzira ma footprint of national representation. Tichigadzira izvozvo muchaona kuti power of the united people kana pakuya the dynamic approach yavo ivo Comrade Nyoka Yemabhunu pavanosungurwa naMwari, nyika yese inongobvira ka1. Ndo zvatiri kuda kuita pano. You understand what I'm talking about. Nyaya yeZimbabwe haisiri kuda hasha, haide futi vanhu vane ma-emotions. We are not having any reason to rush, but we are to build our force in a very sober manner. And muchaona kuti zvinhu izvozvo zvichafamba. Vasiyei vese vari kuita zvekumanya. Imimi you are privileged guys kuti you are to be written in the history of our country that at one point we have actually managed to rescue the country
using the power of unity and mass action. Ndo mashoko atoda kukudza.